kururama ndokwatakadadzirwa chai zvakaita mazvinzwa amen kana uchada vakadzi zvakanaka umwe nomwana mukadzi wake vairi ava ndo yanyamanyi nechete mukadzi anosiyawo baba namachi namatara nomurume wake avairi yanyamanyi nechete asi kana mukadzi asiende kumwedzi achavata nomurume wakutora zvirwere kana kwamadzi baba vedu vaivata navakadzi vakumwedzi abhuku rinotendera here kuti mukadzi kana ari kumwedzi abike kana kuti imotenderwa here kukwasana navakadzi uchiva kuti haumuzive kuti ari kumwedzi kana asi kumwedzi saka kukunda kungodi tinombundirana vamubedzi vakadzi vachimbundirana pai vandifera ukambundirana nemukadzi ari kumwedzi wasviba icho kudenga hakupindwe mano mano chese chinhu chine basa chinodhura mucheka wakachipa wakasimba chinhu chakasimba chinodhura kudenga kunodhura mazvinzwa anoda kuvashure kwangu rekuti kunditevera nijesu kuveseni agove mudenga woseni ngaarambe zvano kuramba zvako kuda kwenyama zvido zvenyama achizara nekuda kwomweya asi anotokumbira kudenga opiwa zvanzi kumbira muchapiwa chanzi kumbirai kutanga chii kutsvakai rugare navanhu vese nouyi noutsvene kugara navanhu vese ndo rudo nokuti mwari rudo amen mazvinzwa haleluya kamuri achiti ndiri munhu wamwari achivenga vavengi vake achivenga hama dzake achidii murewei wenhema mwari akanzi muda vanhu jesu tafire nyika mwanakomana wani wamwari wakafira nyika nekuda kworudo wakada vanhu akavapa upenyu hwake kuti hurwadzirwe ivo hufire ani ivo nditi rudo chinhu chawada kunyachidhura sei unoshaya kuchitenga kure kwegava ndokusina mutsvubvu kana tsvubvu iri kuchivhu gava rinonovata kurichidye tsvubvu kune dzara dzakara pano hakuna kure kwada mwoyo tsoka dzodi dzinoenda munhu ada mwari anosiya zvose ichokwadi ichocho gloria amen anosiya zvose munhu ada kutenga motokari anotengesa mbudzi nemombe nehuku nembeu kuti atengei mota ndo zvinoita ada denga ada mwari wotosiya zvido zvako iwo uchaita kuda kwako woita kuda kwamwari kuda kwamwari kuti tichengete mirau ine negumu siyai zvose munditevere siyai zvose mudii munditevere saka wakati mwana kuramba here musi wa 17 February 1956 akaramba chimba chorudzivhuro nai akandonozvirakira imbai yedomo saka dzidziso iri pano uchinzwa iri yakadaro ndo zvavanopedzisira zvingananoki asi zvinoita jesu aambouya musati makwana ichokwadi chandotaura jesu anoya mese misaziye mhosva dzenyu mazuva angatomboedzera kusvika makwana nokuti wakafa kuti mupone mwoyo yakanaka mwende mudenga maponiswa naye chipo saka zvanzi makangopiwa henyu chiendai munyika dzese mugova meona vamwe vasinazvo iye makazviwana imi munoziva zvino modzidzisa vasingazive ane meso ndiye mutungamiri wamapofu ane pfuma ndiye mufukidziwe wevarombo ndiye mufukidzi wavakashama amen vamuwana jesu vapostori veafrica vakanzviona vapostori vajesu 1934 amen ndimi move chedza chenyika vanhu voona umwari mamuri ndima munyu wenyika vanhu vonatswa nemi voda kufana nemi chakanaka chakanaka imbwa yokure sadza inori mhanyira ichikamba ichidya ndo zvakaitawo vanhu vanomhanyira kune zvakadii zvino chechi revapostori africa ratanga vazikana vanhu vese vachizoona mamuri upenyu hwenyu vari kuzviona vose vangomiri ingova bedzi vose vari kuda theafrican apostolic vamwe vanotouya necheche yake yese navanhu vake vari kupinda kuchibhapatizwa handizvo here muramba makadaro
Jesu anobvafara. Achiona zvakaita mudzikira. Nomwe wotomba kuti. Amen. Amen. Tadaro tamufadza. Eriya. Ndinoda vanondida. Vanoti chavere vachachiwana. Tashunura, tikaona mhute kuti tibu kubva pasi padunhu rakatikomberedza ichikwira mudenga mvaita makore di ba ichipenya ichibvanaya yakanaya dhamu raiyepa pasentori chibvaraza takazoti tobvapo nomuvhuro totichidzokera rukova rwatakamboyambuka pakaoma rwanga rwazara nemvura namatanda magadheni esaya yokumusoroko mapango SM garden akanga kukurwa nuruko achiya chichikobatwa nebridge akavhara takatombomira tibisa mapango kuti yambuke mvura yana mazinzi amen ndo mwariko amen eh hanje haleluya kataina etotaura chinhu chichidi chichidi mwana zvino saka imi Moses yakuti hatati tasvika panzvimbo yokuva apostoli tiri muzira. Ha? Amen. Asi tishadi? Tishashika. Ano chaka chake? Ashishaye. Kana achiti chaka namwe wese? Amen. Zvino vanhu veAfrica, chakai mwari wenyu nomwewe? Wese. Nesimba? Wese. Nenjere? Zose. Ishari kuya. Amen. Chamisa bedzi kuti vanhu vambokwana. Nokuti vose vakatemerwa pese vingaperi vanofanira kupinda. Hanzi nyika hainga gumeka yavasati vadzoka. Hanzi mazuva angatombowedzerwa zvemumbaibheri. Amen. Mazuva angatombowedzerwa. Chikavadi? Vakwana. Vakwana. Nokuti mazuva akanyorwa mubhuku. Munhu wamwari asati wabereka ari wani? Vakwana. Wasatani wanofa
Nokuti Mwari muda vanhu, Mwari wakaranyika nokudaro.
akaipa nokuti akaipa rudo runopa hanzi wakaipa mwana kumwana wakaberekwa mumwe chete oga kuitira kuti ani naani anenge atenda kwari arege kufa kufa kunorehwa kufa komweya nyama inofa ivhuroende kufa mweya unofa ere mweya unodzokera kwabuda zvawako wakabva kuna mwari wanogara wakachengetwa munzvimbo inogara mweya yavakaramba mwari vanofa vaina mwari mweya yavo inogara inoenda kuparadhaisi aleluya yakamirira mweya ese kudzoka kwajesu kwechipiri kajesu adzoka kechipiri mweya vanhu havanomuka vakafa vaya mweya vainoya yopinda makuva iya chivamutsa wove mweya nenyama yavo wakadaro vakanaka nevakaipa vakaipa vanonzi kajesu waya izvozvo nokupenya kwokudenga nokuti nhanzi vanotya vanhu vamhanya vachipinda mumwena yesambani nemweya yenhire vamwe vachipinda mumapako vamwe madzeva vachihwanda asi vakarurama hanzi vanomhanya semhuru dzabuda muchirugwi dzanzwa amai vauya vaya kukuma uku dzemba dzapoya muchirugwi dzichimhanyire kugamuchira mai nai hanzi vanenge vachimhanya vachichingura jesu vachiti hoyo wauya taka takadii takamirira hoyo wauya takamirira vogamuchira voenda kudenga nai zvino kana vapedza kupinda avo vaya vakaramba kunamata vasina kutenda vaya mweya wavo unenge wapinda kamumiri yavo miri yavo yamukaka vakafa navapenyu vanizve nasatani pamwe chete vanhu vavaiswa mudziva romoto mumarimi womoto mune muchina mvura mune mine moto sanzi dziva romoto rakadzika sedziva ndo mavanoiswa vachitsva imomo pasi rinoronzi pasinyi idzva rinotongwa navatsvene bedzi vachigara nengirozi vachikwira kudenga vachivoya mudenga vachibve pano chishanyidzana hapachisina kuhwara hapachisina kufa vanizvevanorarama nosingadi ndo zvakainga jesu kuti vanhu varege kufa aindakauya kuti vanhu vangu varege kufa asi vaive noupenyu husingaperi vave noupenyu hwakawanda nandime vanhu vake mazvinzwa vavasati vapinda mopinda nhasi chimwe nechimwe chine nguva yacho vakapinda kare munamata mwari mumwe anomwi nomushokwadi muchichengeta mirao zvokwadi murao ndatenda amen kuti vagozokubatsira
Yeah.
Thank you.
Yeah.
Hallelujah.
Hallelujah. You know, my master is one of the Buya. You know, we are moving. I think about this, Amen.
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 chevhangeri yaJesu yakauya muAfrica zvinonaika. Amen. Jesu mbudzi muAfrica. Amen. Umoyo uchitosika zvobva zvadi zvaita. Kwete vhangeri yaJesu nokurobobedzi no. Amen. Amen.
Amen. Amen.
vari mweya nokushamisa dai dzira upururudze rogere masaya ugaro wamwari tina baba tina mwana komana tina mweya kutsvene uye tinapa masikosi ari kudenga nokuwanika hapana choti pwete kiroja futi inobhara fuma rinobhenda nokomba mura yanofa vazhinji vakaparara zvino Amen.
Gloria, Master. Amen. Gloria, Shiloh, Zana. Amen. Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
uri kumesana kuimba Amen. Amen. Amen.
Amen. Shiloh. Amen. Jesha. Ufu. Amen. Bobo.